The distance matters. Otichi pamusoro pa Yesu Kristu. Boku pasaka pane chipoka chinenge chiti inini ndinopika Jesu ndi John the Baptist. Kana uchida kuona the real identity of Jesus Christ, unotoinzwa information yarume vari mupresence yake. Matthew chapter 16. Uda kuparidza pamusoro penhau yandinoti the distance matters. The distance matters. Saka ndichaverenga bhuku ya Matthew chapter 16 yakatinakira tikaitangira paverse number 13. Matthew chapter 16 verse number 13. I will read. When Jesus came into the coasts of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Whom do men say that I, the Son of Man, am?" And they said, "Some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets." He said unto them, "But whom say ye that I am?" And Simon Peter answered and said, "Thou art the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered and said unto him, "Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven. And I say unto you, that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Matthew chapter 16 verse number 13 iri kutanga uri mubvunzo uri kubvunzwa naJesu. Mwari chaivo vari pakati pevanhu vari munyama vari kubvunza mubvunzo, kwete kumunhu wese wese, asi uri kubvunzwa kune anonzi madisciples kana kuti vadzidzi. Vadzidzi ndo crew yaidzidza kubva kuna Jesu, ndokubva vabvunza mubvunzo wokuti ko vanhu vanoti mwanakomana wemunhu ndiani? Vanhu vanoti mwanakomana wemunhu ndiani? Saka mubvunzo uri kubvunzwa kuvadzidzi, uye vadzidzi vanofanira kuva vaine information pamusoro pemwanakomana wemunhu inobva futi kuvanhu. Haasi kutanga nekubvunza kuti imi vadzidzi vanodzidza kubva kwandiri munoti mwanakomana wemunhu ndiani, ari kuti vanhu vanoti mwanakomana wemunhu ndiani. In other words, Jesu ari kubvunza testimony pamusoro pake iri kutaurwa nevanhu. Saka pane mhando mbiri dzevanhu, pozoita imwe mhando yeanonzi madisciples evanodzidza kubva kuna Jesu. But question yekuti vanhu vari kuti chii pamusoro paJesu haisi kubvunzwa kune vanhu, iri kubvunzwa kumadisciples, kuvadzidzi vanodzidza kubva kuna Jesu, kuti timbonzwawo kana makanzwa vanhu vakaungana vachikurukura vachiita Bible study pamusoro pemwanakomana wemunhu. Tiri kuda kunzwa testimony yavo kuti vanoti chii pamusoro pemwanakomana wemunhu. Saka testimony pamusoro paJesu inotaurwa nevanhu
inokurumidza kubudiswa pachena nevadzidzi zvikanzi vamwe vanoti muri mumwewo muprofita, vamwe vanoti ndimi Jeremaya, vamwe vanoti ndimi John the Baptist. Ndo zviri kutaura vanhu pamusoro penyu. And they said, some say that thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremiah, or one of the prophets. Saka vamwe vanoti ndimi John the Baptist. Kana vakakuonai Jesu vanoona John the Baptist. Vamwe vakakuonai Jesu vanoona Jeremiah the prophet. Vamwe vakakuonai Jesu vanoonawo mumwewo wevaprofita. Ndo testimony dziri kutaurwa navanhu pamusoro penyu. In other words, ari kubudisa pachena kuti zvacho pamusoro pezvajesu vanhu havasi kunyarara, vanhu vari kutaura pamusoro pajesu. But pane chavari kutaura pamusoro pajesu. Ukaona vanhu vakaungana vari kutaura, vanhu vari kuita madiscussions pamusoro pajesu. But Jesu ari kuda kunzwa kuti madiscussions ari kuunganirwa nevanhu avari kutaura pamusoro pake vari kumboti chii pamusoro paJesu Kristu. Ndokubva saka pane chipoka chinenge chiti inini ndinopika Jesu ndi John the Baptist. Votokonana, pototangwa chechi inoti Jesu ndi John the Baptist. Vamwe votobuda mune imwe voti ingabuda mune iyi nemhaka yekuti havari kuti Jesu ndi John the Baptist. Ininiwo ndinoziva Jesu ari Jeremiah. Saka pane chikwata chinoti chikanongedza Jesu, chikatarira Jesu, chinoti Jesu ndi Jeremiah. Potoita mapoka avanhu vari kudhiskasa, kwete pamusoro pebhora, kwete pamusoro peArsenal, kwete pamusoro pemidzimu, vari kutaura pamusoro paJesu. But vaine information iri different pamusoro paJesu wavari kutaura nezvake. Vanhu vari kuti chii pamusoro paJesu Kristu. Question iyi iri kubvunzwa naMwari. Uchinzi Mwari ari kubudisa pachena kuti aiwa, ndinotoziva kuti vanhu vane zvavari kutaura pamusoro pangu, asi ndiri kuda kuti mundiudzewo vadikani kuti vanhu vari kuti chii pamusoro pangu. Saka even vanhu vasina ruzivo pamusoro paJesu wavari kutaura, havanyarari kupa maopinions, kupa zvavanofunga pamusoro pake. Zvava kutodawo kuti mbonzwawo kuti maopinions avo akamira sei. Zvikanzi pane imwe opinion yekuti imimi Jesu kaini muri kunzi ndimi John the Baptist Jesu. Zvikanzi ku John the Baptist havamuzivi here, takafanana here naJohn the Baptist. Ndofunga ndo zvakafunga wishe kuti indawo vanhu vachidzungaira zvekundifananidzwa naJohn the Baptist. Havana information pamusoro paJohn the Baptist here nekuti akadamburwa musoro. Vanhu vari kutaura ko Jeremiah havamuzivi here. Ndaita sei chinoita kuti ndifananidzwe naJeremiah? Ndaita sei chinoita kuti ndifananidzwe naJohn the Baptist? Chii chandaita chinoita kuti vanhu vandione semumwewo muprofita? But bvunzo wabvunzwa pamusoro paJesu ari kubvanzwa testimony inotaurwa pamusoro pake navanhuwo. Obva woti aiwa, ndanzwa zvataura vanhu pamusoro pangu, asi ndava kudawo kunzwawo kuti imi munoti chiiwo pamusoro pangu. Saka this time question iri kuenda kune anonzi madisciples vanoti kana Jesu, nekuti pane rinonzi gurumandira, the crowd, tinonzwa Jesu achiita munana wekuchinja mvura into wine, vanhu vakabhenefita. Tonzwa zvekuti wakawanza zvingwa, vanhu vakadya, asi vanhu vakadya vakadzokera kumba. Kune vakatoporeswa, kune vakatomutswa naJesu. But pane timu yaakatendera kufamba naye, timu yaakadaidza, timu yaakati follow me and I will make you fishers of men. Saka tina vatinoziva vakanga vari 12, hatina nguva yekutsanangura mazita avo.
asi ava ndo vaimika shuwa kuti pana Jesu ndo pavari, panenge paina Jesu naivo vanenge vari ipapo. Saka crowd ikauya vachirwara, Jesu akavaporesa, vaidzokera kumba. Havaizoramba vachifamba naJesu, vaiuya kuna Jesu nekuti vaona vanhu vakanga vakasungwa vachisunungurwa, but vane time yavaidzokera kumba. But vanonzi vadzidzi vanodzidza kubva kuna Jesu vaifamba naye throughout, vanenge vainaye. Saka Jesu akabvunza mubvunzo kuna Matthew chapter 16 verse number 13, ari kuti vanhu vanonditi ndini ani? Kureva kuti vari kuti ndemumwe womuprofita, vane nyaya dzavo dzavakaprofitwa naJesu, vakati handina kuona muprofita akadai. Vane maattributes aJeremiah avakaona pana Jesu, ndokubva vatoti Jesu ndiJeremiah. Vane zvavakaona zvaita sekunge zvaitwa naJohn, vakabva vatoti ndofunga ndiJohn the Baptist. Kamuparidziro kaJesu kanenge kakafanana kaitwa naJohn the Baptist, vakabva vatomuti Jesu ndiJohn the Baptist. But question yekuti mwanakomana womunhu ndiani yakasiyana nekuti mwanakomana womunhu anoita kunge sani. Kana pakubvunzwa kuti mwanakomana womunhu ndiani, panenge pakuda definition chaiyo yeanomuziva kuti kana mwanakomana wemunhu akapi apa munomuti ndiani. Angava aprofita life yenyu, aprofita zvamuri kufunga, because Jesu achiparidza aingoti nyaya dzafungwa nevafarisi vari kwaari, obva otopindura otodzianza. Akadaidzana Nathaniel panodaidzwa naFilipu, Jesu anotaura profesa kuti iwe muIsraeri asina kunyengera njani achitaura zvakawanda, zvikadzimatisira sei zvikaenda kuona uri pasi pemuondo usati wauya pano. Chiprofita chataurwa naJesu kuti iwewo wanga uri pasi pemuondo wazouya pano, but Jesu anga asipo, chiprofita. Saka iyoyo manje ukasatobatsirwa naMwari unogona kuti Jesu muprofita. Pozoita question iri kuda another answer yekuti munoti mwanakomana wemunhu ndiani. Kana yai kuti munoti mwanakomana wemunhu ndiani, hamuchanzi chitaurai zvaanoita, maakufanira kutaura nature yake kuti ambori ani mwanakomana wemunhu. Saka pane two kinds of groups. Number one, the disciples. Number two, vanhuwo. Saka pane testimony inobva kucrowd pamusoro paJesu, inobva kuvanhuwo vanenge vachitokuudza kuti ava zvechokwadi, ini zvaakandiita ndinomuti ndichakuti. But Jesu ari kubva ati ko vanhu vanotiti ndini ani, zvikanzi ndimwe muprofita. Ende mazita ari kutaurwa pamusoro paJesu haasi mazita asimo muBhaibheri. Hapana akamboti kune umwe ari kuti ndimi Yahwe, hakuna akati kune umwe ari kuti ndimi Dread kana kuti ndimani. Pari kutaurwa mazita ari scriptural, kureva kuti zita rinonzi Jeremiah ritorimo mushoko raMwari, John atorimo mushoko raMwari, asi ndo mazita ari kupuwa Jesu kwete nemadisciples asina vanhu. Asi nahuyo ndiri kuda kuparidza nguva pfupi iri kuteera, inonzi the distance matters. Ndo yandiri kuda kutsanangura pakudefine Jesu ipapa. The distance matters, and we want to know how. Say distance is very important. Nekuti kana tangoita crowd tabva tatoita madisciples, kubhotomoka pamusoro paJesu nekutaura zvaasiri kunonzwika pacrowd. Crowd yakawanda, tikamisa crowd tikabva taisa madisciples avo tokumbira nhamba yavo, tinoona kuti vabhotomoki pamusoro pake vakawanda vasati vawana the true information about Jesus Christ. Tikakumbira nhamba yavo 25,000 uko, toona kuti nevadzidzi maybe 12 ndo vari kubvunzwa. Saka panobva Jesu anobva kuti ko imi munonditi ndinani, ndo paanonzwa achinzi Peter, ndokubva avhomokawo sekuvhomboka kwaanoita akati inini handikuti ndimi umwe muprofita kana ndimi mana Jeremiah, imi ndimi Kristu mwanakomana waMwari. Tomanzwi
ari kutaurwa naPeter. Zvonzi wakaropafadzwa iwe Peter mwana waJoni. Nemhaka yei ndati wakaropafadzwa? Nekuti nyama neropa hazvina kukuzarukira, asi Baba vangu vari kudenga. Mukanzwa Mwari achiti nyama neropa hazvina kukuzarukira, kureva kuti nyama neropa zvinozarukira. But chataurwa naPeter chiri kunzi nyama neropa haina kukuzarukira izvozvo, kureva kuti nyama neropa ine zvainozarukira. Munhu anotonunga tinoti chizaruko, but ari kuti izvi zvokuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari hazvibvi pachizaruko chenyama neropa. Nyama neropa inozviramba, but chizaruko chekuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari hakuna munhu anogona kutiziva kunze kwaBaba vari kumusoro kudenga vakuzarukira information iyoyo pamusoro paJesu. Saka wakaropafadzwa nemhaka yei? Wazarukirwa naBaba, kunzi Baba vachona vari kumusoro kudenga. Alright, regai tione kuti akazarukira Peter ndiani. Tingoverenga mbijana nekuti ndiBaba toda kutsanangura nyaya yedu yatiri kuti distance matters most. Saka Peter ari kunzi wakaropafadzwa iwe mwana uri mwana waJona, asi toda ngokuudza chokwadi chekuti nyama neropa hazvina kukuzarukira izvozvo. Right, John chapter 14 verse number 8, Philip said unto him, Lord, show us the Father, and it is sufficient with us. Jesus said unto him, have I been so long time with you, and yet hast thou not known me, Philip? He that hath seen me hath seen the Father. And how sayest thou then, show us the Father? Saka ndiPhilip aiti taneta nokunzwa nyaya dzekuti baba vedu, baba vachazodai, baba vachazodai, chitiratidzai chii? Baba vachona zviguva. Inini mukangondiratidza baba zvatovharana, handichakunetsei futi Jesu. Ndo matauriro ari kuita muchinda anonzi Philip. Zvikati nhai Philip, indava uchidaro nekuti iwewe ndakava newe kwenguva refu yakareba kudai, nanhasi hausati waziva baba. Saka ukairamba uchiverenga naye anobva abudisa pachena kuti waona ini waona baba, anotaura zvokuti iye ndiye baba. Saka pari kunzi nyama neropa hazvina kukuzarukira, asi Baba. NdiJesu ari kutobudisa pachena kuti information yekuti undizive ndini ndatokuzarukirawo, ndini ndatoita kuti uzvizive. Hazvisi zvako, chero Jona baba vako haigona kubudisira information yakadai. Information iyi ndeyangu. Nemhaka iyi Peter achiwana correct information yekudivhaina Jesu. Yeti tine crowd yakauya nevanhu vairwara kuna Jesu. Jesu akavaporesa, Jesu akamutsa vakafa, Jesu akaita minana ichibenefita crowd. But kana taakubvunza kuti nezvese zvaitwa naJesu munoti ndiani, vese vasingatenderani. Pane chipoka chinoti ndiJeremiah, pane chipoka chinoti ndiJohn the Baptist, pane chipoka. Vanhu vese vari kutaura zvakasiyana siyana, but vari kutaura zvakasiyana siyana pamusoro pani? Pamusoro paJesu. Chii chinoita kuti vavhiringidzike? Number one, tiri kutaura issue yekuti distance matters. My disciples vanofamba naJesu. In other words, they are closer to Jesus than the crowds. The crowds vanouya vachitanhaura zviri pana Jesu zvaanoprovide, but havarambi vachiteverana naye. Saka havagoni kuwana correct information about Jesus. Chinoita kuti havagoni kudefina Jesu zviri kuitwa naPeter inyaya yekuti Peter ari mupresence yaJesu wachona. There is fellowship between Peter and Jesus Christ. But my crowds vanongouya vongotema zviri pavari vorova pasi. Saka kune vakatema chiprofita ndokubva varova pasi vanoti Jesu muprofita. Kune vakauya
vakawana zvavakaenda zvavakawana pana Jesu ndokubva varova pasi, havana continuation yefellowship naye. Saka information iri correct pamusoro pake, maopinions ndezvavanofunga, havana correct information about Jesus. Why? Because of the distance between them. Saka distance yako naMwari ndo inemeta kuti unomudefine zvakaita sei. Regedzai ndingopa muenzaniso watinogona kujaira. Inini hausati wanyatso kundiziva kana kuti kune vamwe vanhu vanogona kutoona maopinions avo, vanogona kungotaura zvaunofunga pamusoro pavo, but kune vari so close. For example, ikandingopa iwe wako ndiregedze kusvipa inini, unozondigota zviri rongo. Tomboti iwewe zvawakaita, tikati umwe ari pedyo newe akudefine kuti anofungei pamusoro pake, definition yake pamusoro pako inotodeterminiwa nedistance, nekuti muri close zvakadini, munozivana zvakaita sei. Zvekuti kana akakumaka anogona kuti riyari ari mahobi riyari rekushatari, kana kuti unogona kuti kamwe kamufesiwo zvako ndizvo. But tikazoti definition yataurwa nemunhu pamusoro pako nedefinition inotaurwa nemwana wako zvakasiyana. Mwana wako akakutarira anoti ndibaba, ava ndidhedhi vangu, but mumwe wako akakutaura anotaura zvaanofunga maringe nedistance iripo. Ndiri imwe nzvimbo yandakanga ndiri, what happened, kune inombonzi fanfare kana muchiziva, takagara tichiona mamwe displays ataiona, ndakagara neadzimai vangu. Saka ndakangosimuka ndichida kungonotenga ma-ice cream, ndipo paita vamwe vanhu vakangouya vakakwanidzira ipapo patandakagara, ndobva ndadzoka taakumbandidzira napaya. Saka madhamu vangu zvakava ofenda, kona imi nzvimbo yese yakakura munouya muchimanikidzira apa. Saka zvava ofenda kudai, pamwe pese tichiona vanhu vachiridza mabhendi tichiona vanhu vaya vanga vari padhuze vaitamba zvezvo zvokuvhomuka zvokuva kuti vanhu vanonakirwa vaya, but vaya vavekwanidzira pavasingakwani. Saka madhamu vangu vane komenda yangu kuti vanhu ava kutamba kuri nomawere. Ndobva ndavati munoziva sei musaoni kutamba kwavo nyange vari vanhu vakazvifarira zvavo, inyaya yekuti vatanga vakuofendai. Saka patoita distance navo zvokuti even vakazvitambira zvokuti munhu ari ngozvinakirwa, hamusina chakanaka chamuchaona pavari. Why? Because of the distance yakirietwa nemi naivavo. Saka hamugoni kutaura chokwadi. Asi kune mumwe munhu asina distance navo anogona kutaura kuti vanhu vanozvifarira, asi nenyaya yekuti paita distance vanobva kuti vanhu vanoita sei, vanovhomoka, vanoda kuonererwa manyawi. Ko manyawi yei ndichizviparidzira kudai uchipfuura uriko unotota kodzopengere dzashayiwa here. Asi kune ari close anobva ati atotenda Mwari neshoko ratiri kunzwa pana First Street nemhaka iyi, because of the distance nerelationship inenge ine chekuita neshoko raMwari. But kunenge ari kure, saka definition yamuchataura pamusoro paJesu mukanzwa vamwe vachiti muprofitawo iri kudeterminwa nedistance yamuinayo naJesu wachona. Saka yakanaka kana distance ichipa vanhu kuti vagone kudefina zvakanaka pamusoro paJesu Kristu, inobva yaenda nekuti uchaona kuti vanhu vane maopinions avo pamusoro pemunhu vasati vamuziva, vane zvavanotaura. Munhu uyu mashatiro akaita akafuta kuita utsinye, asi ndizvo here unozova munhu akukonfesa achiti zvandaifungidzira pamusoro pake hazvisiri izvo, ndaakunyatso kumuziva nemhaka yei, nekuda kwedistance yandava nayo. Saka pane two vatendi, mhando yavatendi vanodefina Mwari. Because ukanzwa vachiti ndiJeremiah vari kutaura zviri mumagwaro zvine chekuita neumwari Mwari, ukavachiti Eliya vari kutaura zvine chekuita neumwari. But distance yavainayo, pane vari mucrowd, pozoita anonzi madisciples vanodzidza vari mupresence yake. Ukaona vachinamata worship yavo neumwari zvakatosiyana.
nei nekuda kudistance. Regedzai ndimbokupai another example iri pana John chapter 1. John chapter 1 yatiri kuti distance matters. Zvakuti ukaibata mushe uchaona kuti hawaiteerera confession yemunhu pamusoro paJesu usati wanotsvaga kuti anomboswera pai uye achiitei uye relationship yacho naMwari wachona waari kuparidza. John chapter 1. Regai ndierenge. Right. John chapter 1 verse number 45. Tererai zvakanaka. Philip findeth Nathanael and saith unto him, we have found him of whom Moses in the law and the prophets did write, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. And Nathanael said unto him, can there any good thing come out of Nazareth? This is verse number 46. And Nathanael said unto him, can there any good thing come out of Nazareth? Philip said unto him, come and see. Philip awana Nathanael ari pasi pemonde. Ndobva ati ndamuwana Jesu anobva amuti ndewe Nazareti. Iyo definition hiyo inenge isanangurwa nedistance wofuti. Jesu tamuwana Jesu akanyorwa mumabhuku emurayiro naMozisi navaprofita. Jesu weNazareta, mwanakomana waJosefa. Ichokwadi here chekuti Jesu mwanakomana waJosefa ndeimwe level, but ndinofanira kuti ari kuti akanyorwa mabhuku emurayiro yaari kutsanangura pamusoro paJesu. Atsanangura mharidzo iyoyo kuna Nathanael. Nathanael ndokubva ataura manzwi ekuti kune chakanaka here chinobva kuNazareta. Mharidzo iri kusvika kuna Nathanael haisi kusvika kuna Nathanael ari padhuze naJesu, iri kusvika kuna Nathanael ari pasi pamuonde zvake. Ndobva hanzi uya iwo ndina kutaurira chokwadi Nathanael, tamuwana Jesu kurumidza shamwari akanyorwa mabhuku emurayiro mwanakomana waJosefa. Ndokubva ataura confession yekuti kune chakanaka here chinobva kuNazareta. Ndobva ataura kuti ukaona munhu achiita confession yakadai pamusoro paJesu, confession iyoyo inokonzerwa nedistance. Handicharambi ndichipfuurira mberi nemharidzo yangu, ndaakutomuti come and see. Saka pakuuya ndopaari kureduce distance yake towards Jesus. Uchaona kuti kana asvika pana Jesu, confession yekuti kune chakanaka chinobva kuNazareta haitauri nemhaka yei, nekuti asvike pana Jesu. Kana achiri kure naJesu, ane confession yaanotaura pamusoro paJesu. Saka Philipo akaona aparidza uyo akaita confession yakadaro pamusoro paJesu, anobva ati no, the problem now is the distance. This confession about Jesus Christ iri kukonzerwa nedistance. Chano vari kure naye. Saka kana vari kure naye vanongotaura zvavanofunga pamusoro pake. Tuna kuona confession yake asvika pana Jesu. Regai tiverenge zvakare iyo John chapter 1. Right. Philip had to come and see, verse number 47. Jesus saw Nathanael coming to him, and he said of him, behold, an Israelite indeed, in whom is no guile. Nathanael said unto him, whence knowest thou me? Jesus answered and said unto him, before that Philip called thee, when thou wast under the fig tree, I saw thee. Verse 49. Nathanael answered and said unto him, Rabbi, thou art the Son of God. The confession, the guidance with confession yake. Nathanael answered and said unto him, Rabbi, thou art the Son of God, thou art the King of Israel. Yachinja confession kuti mudzidzisi imimi muri mwanakomana waMwari. Yatosiyana neakamuparidzira. Akamuparidzira anonzi Philip
akamuti Jesu mwanakomana waJosefa. Uyu asvika pana Jesu areduce distance yake, haati muri mwanakomana waJosefa, nekuti anoziva kuti Josefa haana seed yekuti pabude mwanakomana. Distance inomutaurira kuti uyu mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Haugoni kuita that confession usati wasvika pana Jesu. Saka wese ane maopinions pamusoro paJesu, vanhu vachiita mitauro yakasiyana-siyana, machechi achivambwa, vanhu vane zvinhu zvakawanda zvavasiri kubvumirana, maopinions akasiyana-siyana navanhu, but uchaona kuti zvese zviri kutaurwa necrowd zviri kukonzerwa nedistance yamuinayo. So the distance matters. So your confession about Jesus Christ inokuexpose kuti muri kure zvakadii naye. Wakamboona kune vanhu vati vakaomerwa muchitomuzata anonamata vanoti Mwari mandisire ndide vaMwari muchindiseka kudaro. Iconfession iri nokudza kuti Mwari waari kutenda kudaro distance yakakurisa zvakaipa. Ndidava uchitenda kuti Mwari anogona kukusiya. Iye akanyora magwaro kuti handimbofa ndakusiyai, ndichava nemi kusvika magumo enyika. But uri kuti Mwari akusiyewo. Why? Confession iyoyo inokonzerwa nedistance. Saka uyu akahwikwa achikonfesa zviri wrong about Jesus Christ, haamutuke, anongoti come and see. Come and see iri kuparidza gospel kuti the more yaucharamba uchinzwa shoko raMwari, the more yaucharamba uchiparidzirwa naJesu Kristu, ucharamba uchiita fellowship neshoko rake, your testimony about Jesus Christ inotanga kuchinja. Saka pane level nekuda kwedistance yekuti vanhu vanoti Mwari ndiMwari kana aita zvinhu, kana asina zvaaita vanenge vachiti handisi kuona Mwari. Ndaenda kune imwe nzvimbo ndichinoparidza kuBotswana, ndakaenda neimwe hama, tapinda hameno zvakangoita passport yake, ndakauya kutaura kuti mhepo dzasimuka. Ndobva ndamubvunza ndikati saka pese pamati tachifamba zvakanaka kubva kwataita kuZimbabwe tayambuka tava kunoku, chii chakasimuka? Saka ndiMwari. Saka sei usina kuacknowledge kusimuka kwaMwari? Unongogona kuacknowledge kusimuka kwemhepo chete. Kana anga ari Mwari anga kuchengetai pesa madii kumbomuacknowledgeawo sekuacknowledge kwamuri kuita mhepo. Zvakubhaja ndipo munoacknowledge kuti dzazosimuka. But panga akasimuka imunotenda kuti kana zvichifamba zvakanaka ndiye akasimuka, madii kumuacknowledge nedzimwe nyaya. But uchaona kuti it's the distance iripo between munhu and individual naJesu. Anototaura confession iri muBhaibheri, but kana uchida kuona the real identity of Jesus Christ unotoinzwa information nevarume vari mupresence yake. So there is a place called in his presence yekuti imomo ndo manenge achitaura kuti hakunoko hakushandi revelation dzenyama neropa. Kana mapinda muuvepo hwake panongoshanda chizaruko chaMwari wokumusoro. But kana musiri muuvepo hwake, zvese zvizaruko pamusoro paJesu zviri kutaurwa inyama neropa iri kuti ndine zvimwe zvandawana, saka ndawana Jesu andiprofita, saka Jesus is a prophet. Ndanzwa voice rake Jesu paanga achiparidza ranga ichifananira John the Baptist. Because John the Baptist paiti repent papa, vanhu vanenge vakafanana maopinions. So outside Jesus Christ vanhu vane maopinions pamusoro pekunamata. Saka danger ndeyekuti vanhu vochinoparidza nemaopinions, iwe utendeuka wanzwa nemaopinions evanhu vari kure naye. Confusion ichawedzera futi, nekuti kunyange vasina correct information about Jesus Christ, kutaura hanyarari pamusoro pake, vanoramba vachitaura pamusoro pake. Uyu vanoramba ndi John the Baptist, ndiri kukuparidzira vatendi, Jesu ndi John the Baptist, Jesu ndi John the Baptist. Haachakuudzi kuti revelation yangu inyama neropa, iwe wotohakira wototi nayo ndi John the Baptist.
ndiJohn the Baptist. Confusion iyo yoramba ichikura nekuti vanhu vane zvavari kutaura pamusoro pake, but nyaya hombe ndeyekuti vachitaura pamusoro paJesu vambori vanani vari pai, nekuti vane correct information about Jesus Christ. They are those who are in him. As long as you are outside Jesus Christ, haugoni kuva necorrect information. Nomaita wakatombo benefita pari, nekuti Mwari une nyasha dzinoshamisa. Anonaisa mvura kuvanhu vakatenda kwaari nevasina kutenda kwaari. Anovaitira zvakanaka nekuti ndiye akavasika, ndiMwari. Saka vanhu vasati vatenda kwaari anotovaporesa. Munogona kunamatira izvezvi problem yavo inayo ikaenda ikapora ukava right, but hazvichinji distance izvozvo. Unenge uchingoziva one angle kuti anoporesa, anoporesa, anoporesa nekuti akandiporesa, anoporesa nekuti akandiporesa, but ndo zvaari here. Saka nyange mukadya chingwa chaachinja, confession yenyu inochinja bedzi. Kune vanhu vakatopiwa mabasa naMwari yeye havana mati asi akavapa mabasa. Kune vanhu vari kupiwa upenyu naMwari havana mati but ari kuvapa upenyu. But their testimony about Jesus Christ inongochinjwa bedzi kana vanhu ivavo vakava muna Kristu, vakava muuvepo hwake, distance ikabrekwa. Nekuti as long as paine distance, confession yako inenge ingori wrong pamusoro paJesu. Nemhaka yekuti pane distance naye unenge uchitoti kune chakanaka chobuda Nazareta. Saka kungopedza nyaya iyoyo tongoti come and see. Kana wangouya tinozwa confession yako yachinja, woti ndimi Kristu mwanakomana waMwari. Nekuti nyama neropa hazvitongi muuvepo hwake, asi Baba vari kumusoro kudenga. Saka muchaona kuti tikaenda even kuna Matthew chapter 13, Jesu akataura the parable of the sower. Mukushi wakabuda kunokusha mbeu dzake, dzimwe dzakawira pambanzira dzikadyiwa nechiri, dzimwe dzakawira parukangarabwe dzikamboti budikirei, akutaura zvakawanda ndokubva apedza, ndobva ataura manzwa ekuti ane nzeve obva oti dzokunzwa iye ariye akadzisika ngaanzwe. Chechi ikatodismisswa, crowd ikadzokera kumba ichiti Jesu anga achidzidzisa vanhu agriculture. Jesus Christ is a big farmer. Hey, kana muchida kurima zvakanaka vadikani, vhesi inobudiswa pachena nekuti iri kutidzidzisa kuti musanorashira mbeu dzenyu, kana makunokusha mbeu dzenyu musanokushira mbeu dzenyu kurodhi. Nekuti haisi crowd yakazodzokera kuna Jesu ichiti indava Jesu muchidzidzisa in parables. Crowd yakatoenda kumba. A few ndo vakadzoka kuna Jesu kuti Jesu manga musingatauri zvembeu pano, inda muchitaura nemutauro wakavanza. Zvekuti the disciples akadzoka akuparidza kuti mbeu dziri kutaurwa ishoko raMwari, patova nechechi dzakawanda. Matoburana wakutoonere wakawo ko mbeu dzokona kuti ishoko raMwari ichi zvinhu zviri pachena. Mukushi wakabuda kunokusha mbeu dzake. Agriculture iripuwa, command agriculture yakazvinakira. Hati budei tinokusha mbeu dzedu, motokusha motorima endi munobva matokohwa, asi ndo zvaireva here. Ukabvunza madisciples vari pedyo naye, vari kufamba naye, vanokuudza kuti takazozviziva kuti mbeu dzakataurwa naJesu dzaiparidza shoko raMwari. Unza hawatanga zvinhu zviri pachena iyi. So the distance matters. Turi panani kumwandira rakamwanzwa parable vakarova pasi, hapana kana hwana akanyumwa kuti mutauro wakawanda kana mumwe chete kunze kwevari muuvepo hwake. Vakatoenda kumba vakatotanga maprojects naye neparable yataurwa naJesu. Vashoma ndo vakauya neimwe information vakati ini ndangodhauta kuti muchindaurika akasiya glory yake bwinya kwose uya uzotidzidzisa kurima. Kosi kana anga auya kudzidzisa kurima kuti tirime zvakanaka, baba muzane nhamo vaya vanorima zvisingaitika
evangelisha vatorima vanenge vatorima kutopfuura Jesu wacho oda kutaura zvekurima. Saka it means havakwani because Jesu anotodzidzisa nhau dzekurima ka. Saka atogumira ipapo. Saka vakawanda vachona ndo vachadzokera vagumira paparabho. Madisciples vari muuvepo hwake ndo vanotsvaga chizaruko chokuti Mwari muri kurevei. Iye ozoti mbeu dzakabuda kuti dzinokushiwa ishoko raMwari. Yama muchinzwa ichinzi nzira iyi haisi nzira. Vanhu vanoti kana vanzwa shoko raMwari vaita sekurigamuchira votorerwa naSatani akududzira akutaura kuti no, nenyaya yekuti you are so close to me, muri mandiri, ndaakukududzirai zvakavanzika zveushe hwaMwari nekuti muri pedyo neni. Kuti kana muri kure naye munenge muchingotaura zvakasiyana siyana. Nai vadisciples ko vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndiani. Toda kunzwa testimony inobva kuvanhu. Zvikanzi vamwe vanoti ndimi John the Baptist. Shuwa inini kundifananidza naJohn the Baptist? Kamunhu kandakatumawo zvangu kuti kanoita basa. Vamwe vanoti ndimi Jeremiah muprofita wandakatotumawo kuti anoita. Takafanana pakuita sei? Ukanzi aiwa Ishe ndo matauriro ari kuita vanhu. Ndaanzwa matauriro ari kuita vanhu. Ko imi munotiti ndinani? Kanzi isusu vari muuvepo hwenyu tisingazarukirwi nenyama neropa ndimi Kristu mwanakomana waMwari. Why? Because of the distance. Tinongoziva Mwari bedzi kana distance yedu naye tiri pedyo naye. Kana tiri kure naye tinenge tichingotaura inonzi guesswork. Saka pane imwe distance yehatred chaiyo. Ndozvaunofanira kuramba maopinions avanhu in your life. Pane zvawakatotenda zvaitaurwa nevanhu pamusoro pako kuti mashoko avaitaura anga asingakonzerwi. Vaingokudefina because of the distance. Vanga vari kure newe havakuzivi. Saka vamwe vane ruvengo. Kana ane ruvengo anotaura zvaanofunga pamusoro pako. Iwe unenge uri mudzungairwa. Iwe ndobva watotenda. Hauna kuona kuti ataura kuti ndiri mudzungairwa paupenyu hwangu. It is because of the distance. Ari kure neni. Angataurei chakanaka pamusoro pangu kana ari kure neni. Same applies. Tingataurei chakanaka pamusoro paMwari kana tiri kure naye. Saka izvozvo zvinofanira kubatsira kuti whatever vanhu zvavangakudefina zvauri, enda unocheka distance. Jesu haana kupopota anzwa kuti vanhu vari kuti ndimi John the Baptist. Akangoti ndanzwawo itestimony yezvinofungwa nevanhu. Ende kurwadza kwachona ndeyekuti vakawanda ndozvavari kufunga. Ende zvavari kufunga hazviso zvandiri. Vanondiziva ndivanani? Ndevari pedyo neni. Vanondidefina nekuti vari mandiri vane rudo rwaMwari. So by the same token, pane mashoko awakatotenda nekuda kwedistance. Munhu akaita hasha, akaita my-emotions, ane zvaanotaura pamusoro pemunhu. But zvaari kutaura zvaakutongokonzerwa nedistance, kwete nechokwadi. Ukati ndiri benzi, ndo zvakaita benzi. But tiri kuita kuti undiri ndiri benzi, inyaya yedistance. Definition yauri kutaura iri kukonzerwa nedistance. Itestimony inobva kuvanhu. But the problem yawakaita ndeyekuti wakagamuchira zvakataurwa nevanhu pamusoro pavo. Hauna kucheka distance. Vanga vari kure zvakaita sei? Ndokubva watenda mashoko iwayo. Jesu akanzwa testimony yevari kure naye, anozobvunza kuti ko imi muri pedyo neni munotiti ndinani futi? Nometa vari pedyo neni vari vashoma, but ndo vari testimony iri correct pamusoro paJesu Kristu. Tine dzimwe nzvimbo Mwari dzaakatitenderawo nenyasha dzavo dzekuassociatana nevanguwo vanhu vanenge vachinzi havahombe vakaita sei vakadii. And a lot of them unohwa vanhu vazhinji vachitaura zvakawanda pamusoro pavo because havavazivi. Ndine rimwe gweta randaitaura nayo, handitauri mazita avanhu pano. Ndine rimwe gweta randaitaura naro ndichiti ko ningi mukurunguru zvaari kubuda ndo zvaari here zvatinoona zviri zvinobudiswa nemedia. Ngati murume uyo hamutomuzivi, ini ndiri pedyo naye ndinomuziva. Jesu zviri ngotaurwa navanhu zviri kukonzerwa nedistance nehatred, but I know him very well.
He is not like that. Atori munhu anozvidirawo Mwari, anotonamata Mwari, anoda Mwari. But because of the distance, vanhu vanenge vachikukanda zvanotaura ninga yakadai zviri kukonzerwa nedistance. Do you know him very well? You don't know him. But unongojoinidzira mashoko emapoka avanhu vari distance. The hatred iri pavari, wobva kuti saka ndizvo zviri kutaurwa nevanhu. But vari close vanokudza kuti hazviri izvo zvamunoziva. Murume uyu munhu ari right, but vanhu vese vatai hasi right. Asi vari close vanokudza kuti dei asiri murume uyu zvinhu zvisina kudai, zvisina kuzodai, zvisina kuzodai, zvisina kudai. Saka ndiri kutobatsira mumwe munhu une mashoko awakatenda, awakadifainwa navanhu in your life, ende ukazvitora. Mai vako vanga vagumbuka vakangototaura manzwi ekuti uri mudzungairwa, nanhasi uchiri kudzungaira nekuti wakazvitenda. Chakaita kuti vazvitaure izvozvo, havazvitaura kana rudo rwakanga rwavapinda vari love conscious. Vakazvitaura nenyaya yekuti vakanga vagumbuka, vakadifaina nekuda kwedistance, zvekuti unofanira kutozviramba utotsvaga ari closer. Shamwari iri pedyo newe ndiJesu Kristu. Umwe akati chinhu chokwadi pamusoro pangu ndechataurwa naMwari, kwete chataurwa navanhu. Vanhu vanotaura zvakasiyana siyana, vanhu vanokupa mazita, but check the distance. Ari kutaura ndiani? Jesu anoti vanhuwo. Why? Nekuda kwedistance. Vari kure neni. Kana vari kure neni vanotaura zvavanofunga pamusoro pangu, but vane fellowship naJesu vanoziva kuti Jesus Christ mwanakomana waMwari. Ukanzi uri benzi ukabva wazvitenda, but hauna kutarira distance. Ndiani azvitaura? Azvitaura zvakonzerwa nei? Sei handiti uri stupid? Zvakonzerwa nei? Zvakonzerwa nedistance. Saka everybody ane distance newe haana chakanaka chaanogona kutaura pamusoro pako. Anenge achingoona zviri negative, zvekuti unotodifainwa nevanhu chaivo chaivo vane fellowship newe, ndivo vanogona kuziva kuti ano muri kuti baba vangu ibenzi, ndi baba vangu ndoziva ari baba vangu, nekuda kwedistance yenyu. Saka vanhu chavakaipa manje vanorecruita. Ndikakonana newe nhasi ndotinotsvaga vanhu vakawanda kuti vatokonana futi newe. Ivo havana zvamaitirana, but kutongojoinidzira tisu tanetsana tiri vaviri, pandoda kuti vese ava vakudifaine semadifainire anichakuita iwewe. But the only correct definition about yourself inotaurwa naMwari, nekuti ndiye ega ari pedyo newe. Zvireva kuti whatever zvakataurwa navanhu concerning your life you must reject. Kuti as long as ari munhu ataura izvi zvisina kutaurwa neakandisika. Akandisika ndiye ane final say over my life. Ari pedyo neni, akandida, ane rudo runoshamisa, ndiye ane final say. If the Bible says there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus, I have to believe that message. No matter what the people are saying about my life, no matter the people are condemning me, but I know Jesus Christ is closer than anybody else. So the distance matters. Hallelujah. Distance matters. Distance yekuziva Mwari. Unongohuma na bedzi kana uri kure naye. Kana uine fellowship naye auhumani pamusoro pake. Kana Peter ari pana Jesu anotaura correct testimony about Jesus Christ. Asi vanhu vari kure vanotaura zvakasiyana siyana. Regedzai titende Mwari. Tinamate. Baba muzita raJesu, ndinokutendai nekuda kweshoko renyu, ndinokutendai nekuda kwokuti munoshamisa. Hakuna anogona kukuzivai kana asiri mamuri. Hakuna anogona kukuzivai kana asiri close nemi. Vanongoita correct testimony about you vanhu vari pedyo nemi. Vese vari kure vanotaura zvakasiyana siyana pamusoro penyu.
Mwari ndiri kunamatira nyasha dzokuti information dzatisatane chokwadi pamusoro pe zvibatsirike matiri kuti tinongogona kuwana chokwadi chete kana tawe fellowship nemi yakura matiri. Correct testimony inowanikwa kana tava muna Kristu. Outside Christ tinenge tichingogesa. Ndiri kunamatira nyasha dzakadaro kune vanhu vari pano vakataurwa zvakasiyana siyana pamusoro peupenyu hwavo nekuda kwevanhu vakanga vaine distance navo. Mwari vabatsirei panguva ino vazive kuti anogona bedzi kuvadefina zviri correct ndimi Jesu Kristu kwete vanhu. Vamwe vakanzi vadzungairi nanhasi vachiri kudzungaira. Vamwe vakanzi havabetseri nanhasi kusabetsera kuri kumanifesta muupenyu hwavo. Vakatenda mashoko akataurwa nevanhu vakanga vakavavenga. Asi Mwari ndiri kunamatira nyasha dzekudzikinurwa kubva kumashoko iwayo. Vazive kuti anotiziva akatiziva ndimi moga bedzi. Imimi mune final say concerning our lives. Takutendai, takupai mbiri muzita raJesu Kristu.